Zita ndiani sekuru? Masara kufa gwese. Masara kufa maisiri Gwese. gwese. Masara kufa sekuru, masara kufa gwese. Mune makore mangani? Kabara 1932. Okay, tine urombo sekuru nekushayikirwa kwamaitirwa nemwana wenyu. Zviri kunzi zvafamba sei uye mazvozviziva sei? Ndatonzwa ndatofunirwa kuno kunzi mwana akashaya chipo. Muri kupi? Ndandiri kumusha gweseko. Kupi ko? Kwa Musana. Okay. Zviri kunzi zvakafamba sei netsanangudzo dzamanzwa nevanhu vakufonerai masvika? Ndakasvika pamwe nemapurisa tichiona pamwe chitepo. Chimura mwana akafa mumba. Muchidimbu pamamuona chi chamaona? Ndakona ropa chibuda nenge kumino nemukana muchibuda ropa. Svondo. Musikana anga aine chikomba chake mumba. Akaswera varimo nekuvirirwa vachingorimo vakavharirana muimomo vachidana navo. Asi zvakazoitika ndezvekuti mande kuseni takamuka ndokuchiona pamusiwo hapana kulokwa, asi munhu wachoni haapo. Vanhu vazhinji vanogara pano vakangofungidzira kuti munhu pamwe aperekedza boyfriend yake kubhazi pamwe anga akuenda kana kuti vaendawo kunobvisa mabhabharasi avo. Zuva ranhasi chipiri ndo pazomuka pane chiitiko chekuti akadzika kuti kuvanhu vaya havana kudzoka zvesei pamba zvapakamuita zvapakaita ndokuchitanga kusecha kuona kuti munhu wacho anombori kupi. Ndokuwanikwa kwaazoitwa akafutsirwa nembatya pasi pametresi pake paanorara. Ndokuwanika kwaaita, asi ari kutaridza kuti akaurawa nechikomba chaakanga ainacho. Akaurawa nemuboyfriend yaanga ainayo. Chii chikuratidza kuti akauraya? Chiri kutaridza ndechekuti ropa riri kubuda mumaziso nemumhuno nemukano. Ende akasungwa maoko akaiswa kumusana uku, maoko akasungwa nedhuku rake, muromo wanga wakasungwa nejira chena, asi razenge raamumusoro zvichitaridza kuti kumeso rabiswa rine ropa umba rasarira mumusoro make. Kufungidzira kwenyu mufaro dzakaitika rini? Sunday usiku. Tete ava ndakapedzisira kutaura navo musi weSaturday masikati, ndo patakapedzisira kutaura tese, asi Sunday makuseni vakafumuruka mwana wangu last born. Nhasi makuseni ndo pandauya kuzoudzwa nababa Nosi kuti hatisi kuvaona, hamuna kuvaonawo here. Ndo pandati hamusi kuvaona, havana kutaura here kuti vakaenda kupi. Saka ndo pandapati havana kutaura. Ndo pati asi mumba mavo makabhururudzwa zvinhu, hatisi kuziva kuti imbavha here kana kuti chii chakaitika, hatisi kuzviziva. Saka ini ndo pandabva kumbo ndichitomhanya ndiri mashure mababa Nosi, ndikati regai tende tinoona kuti chii chakaitika mumba umu. Pandabva ikoko ndo patasvika namai Nosi nobva tavhura dhoo tiri vaviri, tikapinda tikangoona zvinhu zvakakandwa pamubhedha zvakamwararidzwa. Ndo pandati mweya uri muno, regai ndivhure pakamwararidzwa zvinhu ipapa tione kuti panei. Ndo pandavhura, ndo pandabva ndaona makumbo avo, nekuti ndavhura saidhi rekumakumbo ndo pandabva ndaona makumbo. Ndo pandabuda imomo ndichimhanya ndichidedzera vanhu kuti varimo tete chipo vakatofa. Okay, Farai Mulambo mufundisi muChurch of Christ, tiri paHwedza Center. Now chipo angari member mukati meChurch of Christ, satine urombo shukuru nezvaitika mukati menzvimbo ine yeHwedza matiri paHwedza Center kudai. Tine urombo shukuru, tinotenda nevabata basa maofficers paHwedza Center nekubata kwavo kwose nekubatana mukati mebasa iri raitika kuti zvizvaitika. Thank you so much. Akapedzisira kuya kuchechi ri zvara musikakanganwe nepakauya kuchechi? Masvondo mairi apera epaseri ndo pagumza kuya kuSunday. She was so lovely and she was so loving, she was so intelligent and also aiziva zvinyorwa nekuda Mwari wake aimuda nekuziva kuti anofana kushumira Mwari mukati meupenyu.